Kulian TV yamakadai kuteerera panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV. Muri yeZimbabwe tiri kutambira shoko rinosiririsa iko zvinezvi kubva kuGuruve. Tiri kunzwa kuti zvoni kwauraiwa zvekare vamwe vanhu vaviri. Pari kutarisirwa kuti munhu auraiwa ane makore iwo anokwana kuita 55 years ende mudzimai wechikuru anga aine mwana zvekare auraiwa mwana iyeye ane 6 months. Ndo situation iri kuitika ende suspect racho riri kungoramba richingonzi is the same person. Iyeye ari kunzi akazviita pekutanga ndo same munhu ari kunzi adzokorodza kuzviita futi. Ndo update yatiri kutambira shoko rinosiririsa izvezvi. Kusazivawo kuti polisi paGuruve apo iri kuzvifambisa sei, polisi iri kumbonyatsoitawo nezvei. Tiri kunzwa kuti vakatumira madrone mabhiza vari kusecha kuti vangakwanisa kubata munhu iye kwese kwese, but zvaakurwadza because kana zvaakuramba zvichingoitika kune vamwe vanhuwo, vanhu vari kutoti vasati vapora kuhila pane situation yakaitika yekuuraiwa kwevanhu 5 ende chiri kunyanyorwadza zvinhu zvacho zvobva zvanzi zviri kuitwa nesame munhu mumwe chete iyeye. Pari kusiririsa tarwadziwa senyika ende vari kutaura kuti munhu wacho ari kunzi ari kugara musango. Ndo zvimwe zvinhu zviri kuitika, but chiri kunetsa tichaziva marichozi here kuti achi munhu chacha here uchipoko here nemashandiro anoita zeterapi. Tozoti zeterapi inobata vanhu faster ainyanyise kunzi ingatotadza kubata munhu ari kuita zvinhu zvikwaari kuzviitira ikoko. Ameno kana munhu wacho chero akanzi ane maresources angangova ane maresources akaita sezvo kuti anotadza kubatwa kwaanenge ari ikoko, unless ari munhu wekuti anenge achitiza achishandisa kana mushonga kuti akwanise kubatwa. Hatizivi kuti zviri kunyatsofamba sei. Ndichazodzoka neupdate ndichizivisana nemi muri yeZimbabwe kuti chii chimwe chinenge chatora nzvimbo chaitika, asi pari zvino ndo shoko riripo ratiri kutambira kuti kuGuruve nyaya iri kungoramba ichienderera kumberi. Zvinhu zviri kungoramba zvichingoitika, vanhu varoramba vachingouraiwa every day. Nezuro panga pane nyaya dzimwewo, mamwe mabhinya akabatwa, vanhu vachidedzera bhinya rabatwa, but izvezvi chaakutirwadza ndechekuti pari kuramba pachingofa vamwe vanhu. Ndo nyaya iri kunyanya kurwadza situation yezvinhu zviri kuitika paGuruve izvezvi sosi. Ndosaka ndangomhanya kuti ndiuye ndishandise mukana wekukuzivisai so that vanhu mogara muri aware zvinhu zviri kuitika. Ende kune vanhu vari kuko kuGuruve mombomira kufamba ma11 especially kune nzvimbo dzakaita saidzodzo. Tozviziva kuti vamwe sedha muda kufamba muchienda kunotsvaga huni, muda kufamba muchiita sei, pakuda kuti pange pachiitwa plan yekuti mufambe. Kana muri kufamba motofamba makawanda muchiziva kuti makachengetedzeka, because pakufamba ma11 zvechokwadi vanhu vanogona kungopedzwa nzvimbo yese zvikashaya basa. Mangwana munhu akazongotorwa akazongonzi pfungwa dzange dzisina kunyatsokwana mushe. Ende muri kuzviziva kuti muZimbabwe chero munhu wacho akanzi abatwa akusisina zviya zvekunzi munhu anotongerwa rufu achizouraiwa. Anotongerwa rufu, but kuti uzonzi kuuraiwa mutemo wacho wakaabholishwa, wakabviswa. Saka unongona kungonzi wauraya vanhu, the next thing auraiwa unongonzi chingogara uri kujeni ikoko chirarama unzi pfungwa dzake dzanga dzisina kunaka. Saka zvobva zvatongopera zvakadaro, like zvakaitika kune uya anonzi Muvhevhi vakangouraya vanhu. Izvo zvakunzi he is now fit for the trial, but paakaenda kuningiringa kwacho kuti vanoita trial akadeclare kuti he was mentally unstable, kureva kuti ndo pakabva amboendeswa kupsychiatric kuti anoita se anoongororwa. So please vanhu vari kuGuruve, garai makaziva shoko iroro ngarisvike. Udzanai like this video, share this video, and kune vanhu vanenge vari munzvimbo yeGuruve vari kuda kutizivisa maupdates kuti chii chimwe chinenge chaitika chatora nzvimbo. Even kana uri kune any nzvimbo une news dzauri kuda kutizivisa, une zvinhu zvauri kuda, even if you want to report corruption or anything chauri kuda kuti tichifumure uchitya kuchibvondora, garai matibata panhamba dzedu idzo dzinenge dzakaappear pascreen dzeKulian TV. Munongotiudza ipapapo kuti kuno kwaitika chakati, kwaitika zvakadai, so tinobva tafambira nyaya dzacho ipapo. Ndisati ndapedza nguva zvangu ndakuda kurowa pasi, but geze ndingoshandisa mukana. Vanhu vari muSouth Africa vese vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permit kana kuti mastart permit, mazuva ano zvave nyore nekuti pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen. Zvavanoita vanokuregistera kambani vokuvhurira FNB business account, but chinodiwa kuti ukwanise kuqualifya kuvhurirwa zvinhu izvi unofanirwa kunge uine passport yako iri valid. Handiti patiri kuti iri valid, muri kuziva zvandiri kutaura, idzodzo dzamunenge makadhindisa pabhodha dzamunogara nadzo muchirarama life yenyu everyday. Unofanirwa kunge uinayo kuitira kuti zvinhu zvikufambire zvakanaka. So garai mabata mukoma Owen
panhamba dziri kushowa paflyer vakubatsirei vakuitirei motoraramato nezvinhu zvenyu zvinenge zvakarongeka zviri in order.